Hello guys. Eish, mashura tasangana nawo guys nhasi akamira akadai. Hanzi vakomana vaviri vanoshwetedzwa tumatako twavo vari musvo nemboma dzepolisi mushure mokubatwa vachidashurana neshure. Guys, ndisati ndapinda munyaya zvisiri guys, kada kutenda vese vakasubscribe to this channel. Nevasati vasubscribe guys, nchiti hapana chekumirira guys. Subscribe hai. Moclicka notification bell kuitira pese patinonga uploada latest video guys, hamuzodarikirwi patinouya nezvinoshamisa zvinosetsa zvakawanda zvatouyisa pano pachannel penyu. Saka guys, pasina imi guys ina handipo. Saka tinoda support yenyu. Nyaya iyi inyaya yevakomana vabatwa vachiita ngoshani kudashurana neshure. Zvinova zvinhu zviri kutoshamisa guys kuti hesh, ko vakadzi vanga vapera here. Nyacho yakamira yakadai. Hanzi vakomana vaviri varohwa zvakaomarara nepolisi apo vabatikidzwa vasina kupfeka vachidashurana neshure sezvinonzi madzimai hamuchisina munyika. And do not lead us into temptation. Ndiwo mashoko ange achideedzerwa neboys iri apa tudora turi petu petu tusiri munduwe. Vakomana vemutemo vachiita basa ravo nemboma. Guys, ine video yachona iripo, but kuti tiise pa YouTube apa, YouTube inogona kutirambira because vakomana vava vasina kupfeka. Vachinzi vanamate munamato our father uya ndo vanga vachinamata vachirohwa zvakaoma vasina kupfeka kudaro. Saka anoda kuzoona video yacho guys, ndichaisa nhamba kucomment section dzandichapina, then wondi inboxa kuWhatsApp. Todawo video yevakomana vanga vachidashurana neshure, then ndobva ndati ndakupai video yacho. Sando nyaya ndangoya nayo guys, nchiti munoionawo sei vakomana vasvinu vano. Zvinhu zvacho unoshaya kuti chii chine chimboitika. Saka guys, ndo zvandangoya nazvo guys, nchiti thank you nekusupporta this channel. Like a Hellcat.